Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Itai kwaziwai changamire. Hanzi kwamabva kwakadii? Aiwa zvinotendwa masvika patsime. Zvakadaro mati ava ndivana ndana chihurwa. Eh. Imi muri soko. Eh. Mwene wazvo. Mwene wazvo. Avo vane avo. Avo marumbisiko avanozviita mitupo yavo vaira soko kuvakadzi uko mwene wazvo. Ana mafira kureva. Vakangoshama ivava. Apa ini ndakutoita. Makambopinda here mukati menzvimbo dzematare? Atutorera kupi? Akutotora. Makambopinda here mukati Hanzi makambopinda here munzvimbo dzematare angave mapostori kana matare akafanana neano asi ese matare nekuti munochanoudzwa zveupenyu. Hongu. Chamunoziva hongu, chamusingazivi kwete. Right. Mhinduro dzasekuru ndedzekuti chamunoziva imimi munoti hongu, chamusingazive munoti kwete. Mukana muchaupiwa wekubvunza nekupa zvichemo muchaupiwa. Mukana nenguva muchauwana. Mutarisa ngondo yangu muchaziva chandakaipfekera. Nhasi. Handingopfeki ngondo kai, ndingangopfeka ngondo isina munhu. Ava ndivo chaivo. Neruvara. Vangu chaivo chaivo. Rushaya ndotora kupa. Andoona mhuru dzacho. Rushaya ndotora kupa. Unodzikwanisa. Ndakaita navo vana. Unodzikwanisa here kuzora nemasadza acho? Hapana. Ndovangu. Oh. Rushaya zvototsvaka upi chaivo. Zvino mukufamba kwenyu mbuya, kune akakutsanangurira here kuti mukati medzinza rekwenyu mune hushereketwa hurimo? Uye zvora munobata nemaoko rese harina kwarinoenda. Uye zvokurarama kwenyu kwamuri kuita makasungwa makumbo nemaoko. Chamunoti imi munoda kuchiita kunosimuka dambudziko rinosimudza fuma yese yamunenge makagadzira mukati memaoko yobva yaparara. Asi mukati memhuri yekwenyu mune mupatso urimo haadi kufamba kufambira matare emukati memusha. Kubva kune vakakuberekai mukati medzinza rekwenyu vanokusiirai kure. Kana mukaenda pana nhingi kana pana baba kana vangava mai kana sekuru kuti toda kufamba havabvumi. Chikonzero chinoita kuti vasafambe neni vasafambe nemhuri yavo vanotya kufumurwa. Asi ini chiri chokwadi hazvini chiifumurwa. Munoziva kuti mune jambwa rimwe rekuti raakupinda nemukati memhuri nemukati memhuri. Havana chavanobata chinoendeka vana venyu. Kungodzungaira badzi. Kana kuti ndizonyatsoti vachazomisa dzimba dzekuti vanochembera varimo zviri kundirambira. Mhm. Idambudziko chairo. Vaite dzimba dzoita chinai. Hongu ivo vane zvekwavo zvinonanairawo zvinoteverawo zvemumusha mavo asi zvizhinji zviri kubva kumbereko. Musha kwenyu. Nekuti imi ndimi munoda kupiwa nyadziso yekuti mugare muchichema misodzi mumatama. Mushaye zororo kana kwamunonofamba kana kwamunoenda mboshaye chinooneka. Makambozvitarisa here kuti kwamunoda kufamba kwese kunobatsirwa matare haaperi anoperera panzira. Nyange mukaaudzwa matare aya kuti aiwa ndazoona zvino ndazoona zvino munonzwa kunetera matare. Mamati ako kwandichaendi mangwana maakwa kwasoko hayi ndichaendi mangwana maakwadziva hayi hayi mangwana maakwa muchingochinjanisa basi. Kana nepamunoromba muchapaziva here? Soko asina kupedza zvaakuudzai. Nyaya yekuti kana muchinge mafamba batsirwai kudzurwa mudzi wenyaya nekuti mukatemerwa muti padenga zviri kureva kuti nguva yakunaya kwemvura pakangopfuura nemvura apa ichiyerera nepasi apa pakubuda mhakazerwa dzakawanda zvaakureva kuti matambudziko aya akuedzera achaperi panzvimbo yekuti aperi zvinei munobva mati handinzwara handimboneti ndoramba ndidini Sekuru vari kuti chifamba. Dzorerai mutoro wamuri kupihwa kumuridzi. Inonzi back, go back to sender. Ndozvavari kutaura. Vari kuti mutoro wamakapihwa ingoudzorerei kumuridzi. Aiwa, isu Baba vevana tatura. varipi? Vari ku South Africa. Vari kuAzan. Munogara mese? Right. Chikonzero chii? Ah, maparariro akaita imba iyoyo sekuru Handina kuzvinzwisisa asi chandinongotaura chandakabata ihope. Kubva ndangorota hope idzodzo hapana chakazofamba zvakanaka. Ndakarota Paita madzimai matatu. Panga pane ndizi ndotaura. Ari hope kaidzi. Kuda profit Zvimwe hope. zvacho mozoti munhu anozoti wandinanga. Mm, Vanhu taurai, vataura kuti taurai, ndini taurai, ndaita izvozvo. makasunungura. But munhu Ngatisunungukai. unenge uchitaura zvawakasangana nazvo. Sunungukai, taurai, taurai. Pamba pane vamwe madzimai, vamwe mai vanogara purazi kwataigara uko vanonzi mai Chageya. Vamwe vacho vanonzi mai Babington vakafa navamwene mbuya wavo ava. Vakaita sekunge vauya nekuti inini pandakaenda kuSouth Africa ndini ndakatanga kuenda iye ndobva azotevera. Saka pakutevera kwake ndopakazotanga hondo zvakanyanya. Ndakaona mbuya vacho vanga vari pakati padoor vakapfugama kunze kumusuwo kunze pagonhi. Imi taurai Alright. Vakasvika pachimeti chandinoisa padoor vakapfugama ipapo ndokubva vati uyu mumwe kurutivi mumwe kurutivi mbuya vavo pakati ndobva vakuomberera vakabata bute vachiomberera vaomberera ndobva vataura mashoko ekuti unokoshei chaunokosha iwewe mwana wangu kundisiya inini kutevera iwewe ndoda kuona kwazvinoenda nguva iyoyo vakabva vabata zvimwe zvinenge zvichena zvakaita zviupfu-upfu so vabva vafuridza. Nguva yavakafuridza zvichinopinda mumba pakati pokuti baba vakarara uko ndakarara apa pakabuda nyoka ikandichirika kudai padumbu inini ichienda rimwe divi. Kubva ipapo handina kukwanisa kumuudza mumwe wangu kuti tikangosangana ndarota hope dzakadai dzakadai tikangosangana ndaimonyewa nemudumbu zvekutoti ndaitadza kana kufema kana kuita sei. Zvino mumwe wangu kumuudza kuti ndodambudziko randinaro Zvaita sekunge zve zvinotaurwa kuti ukaenda Joni vakadzi vakatanga kuenda Joni vamboita chipfambi ikoko wonzi hee wakuita chipfambi hee chichi kuti azvinzwisise ndaishaya kuti ndomutsanangurira ndichiti chii ndozvitaura sei ndaingonyarara ndikamuti angatishandise butiro nekuti ndinorwadziwa akati zvatanga nhasi kurwadziwa kwacho kwatanga nhasi kupese patakabereka vana 17 years dzese dzatagara idzi sei zvanga zvisingadai sa ndopakatangira dambudziko ipapo Ini handidi kunyepa ipapo ndakasvika pakuora moyo ndikangoti ah, rega ndisiyane nazvo nekuti ndini ndiri kurwadziwa asi mumwe wangu haasi kugona kuzvigamuchira. Ndomuudza sei munhu wandasangana naye kuhope achizviita? Achandigamuchira sei? Mangwana ndozopesa ndapiwa mhosva kuti anoti zvakati ndobva ndangosiyana nazvo. Imba yabva yatoparara. Yobva yatoparara asi kuparara kwayo pakazova nekakuti ivo vakanga vasingashandi vachitsvaga basa vakazowana basa ini ndini ndaishanda ndichiita zvese kuchengeta mhuri nekudii dii variwana ivo basa vakazenge vakuti kaimba katinobhuka tinoripira rent kwakuti ngatiite hafu hafu vana ngatiite hafu hafu chekudya mumba ngatiite chakupa hafu hafu saka ndakamboshingirira mwedzi mitatu ndichiti ndakavabvunza ndati muda unobvisa mari yekuroora here akati kwete asi muda kuvaka kwete ndakambovabvunza zvandakavabvunza zvitatu vachiti kwete Ndikati saka nyaya yacho ndeyei kuti nhasi maakushanda maakuti tiite tisangane pakati pavana nemuno mumba nezvese zvatoda kuita hanzi dakuchengetawo mari yangu inosara dakuchengeta ndega muridzi ndikazviteedzera mwedzi mitatu ndazviteedzera mwedzi mitatu rimwe zuva ndakangomuka ndakangozvifunga ndikati ava baba vauda kutondiitisa ndobva ndatongotiwo neniwo yangu makumbo andichadi Zvobva zvazongobatana zvakare nezviya zvandakarota zviya ndichitya kurwadziwa nemudumbu ndakuchitiwo ndoda kufikisawo nenyaya yekuti haungandiudze kuti tisangane pakati iwe uriwe baba ndokubva yatongoparara imba yakadaro. Vana vari mumba here ava? Uyu haasi, Vakaroorwa here ava? uyu ari arimo uyu haasi. Upi? Uyu mukuru. Wangu wandicharoora uyu. Hausi mumba? Eh, hongu. Chikonzero chii? Varume vari kushaikwa here kunze uku? Ah, havasi kushaika. Eh. Handisi kutozivawo kuti chikonzero chacho ndechei. Nguva nemhinduro. Asi variko havo. Eh, variko. Ndafunga kuti ucharamba ka nekuti ukaona munhu wemusikana wakamboroorwa here? Aiwa. Zvino ukaona munhu wemusikana kudai ane mazamu anenge akambotsikwa nenzou kudai so. Kureva kuti ari kutambiswa ka mazamu aya. Ah, ndine vana two havana havana kumbobvira wandakambogara nababa vacho. Saka vane mutupo umwe chete here kana vane yakasiyana? Vakasiyana. Ah, une makore mangani? Ndi 23. Gumi nemakore makore 23. Zvino nhai mwanangu, ukaona ive mhepo iyo ichikutendera kuti utange kuita mitupo miviri nezera rako iri, Ko paunozokura. Ko paunozosvikawo pana mai vako apo unenge wane mitupo mingani? Gumi. Rinenge rasango. Eh, mhuka dzese dzinenge dzapera. Dzine dzapera. Inenge yakapa inenge yanzi Game Sango chairo sango. Inenge rasango. Kuita dondoka. Eh. Wange Ah, iwe itobatsirwa upinde mumba iwe. Kana iri mhepo isingadi kuti uvake musha, ngaigadzirwe ipere upinde mumba. Inenge yawange national Nekuti park. haa hazviiti. Makore auinaya waita mitupo miviri yakasiyana. Ha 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 ha. Paunosvika zera raamai vako iri, hii. Zvinenge zvisingachatauriki. Uyo ndiye mudiki. Ewe ndoyechitu pane uyo mudiki ndiye. Ah, kuti pane ava varapa. Eh, Muombe uyu ndokuda. ndiye mudiki. Uyu muombe ndeuyu mudiki ndeuyu. Ambuya ndeiyi. Batsirwa mwanangu. Kuna imwe mwana kuti batsirwa atanga ari kutomuka kubva kunoroya. Asi kufara. Kweni ndini ndakakupa mitupo miviri. Batsirwa, pinde mumba. Hanzi batsirwai zvinhu zvenyu zvikufambirei mugowanawo imba yamunoti chingai nayo mugowana Iwe imba wakabvisirwa yamunochemberera makwati here? mukati Handina. maakubvisirwa pfuma here Handina. Vana vavanganiko? mune vana vangani One. mumwe chete baba vacho vari kuzvibvuma Eh, vada kuroora Ah, vasati vambotaura zvekuroora zvavo. Ah, zvinotendwa Nambuya mucharoorerwa here? Mukutenda chiwe kuti kutenda kana Chii? vari vese kutenda kuti Vari vese. muzukuru wangu aitaura kuti haasati ambotaura shoko rekuti adanobvisa pfuma kubva mati zvinotenda. Ah, zvinotenda kuti vachiri vese Ah. pane ava vasina Ah, imi. Zvakafanana. zvimwe chete Zvakafanana. Eh, ana mainini vangu vakomana kuvamo mumba kana kusavamo mumba macho zvakafanana hapana dzimba dzinomira kana chingai hachisi kuwanika hapana unozongonzwa uye yabudo aenda umwe kunoroorwa kwacho tingauiva kana ari pachokwadi unohumbira kauchira uyo uye wobvisawo pashoma wobisawo eh pauinapo chero uri murombo Eh. pauinapo zvine wanga uchitoti zvinotendwa kaiwe izvi kandi vachiri vese Kana uri murombo unototaura. Kusiyana neava vasina Ndiri kuda kuenda asi chi ona mudzimai wangu ona ndiri kuda kuenda asi chi. Pamwe zano Achitoonawo ndapinda, mukadzi kuti ndapinda. chokwadi. zvino nhai ambuya muri kuzvionawo sei mararamira kuti avanai Ee zvekundirwadza ndamboedza kumbofamba navo kuzosvika pakuzvipira kuti zvidai so nhasi nditaura namukoma Robert da kuvatenda zvakanyanya nekuti ne ndichikuonai ndiri ndo zvamunoita Mm. hatikurambidzei hedu kuti mutende ndo zvamunoita izvo Chokwadi izvezvi izvi vanhu muchingouya pano "Ih, hai munotenda makamutarisa so chokwadi hai ndinoda kutenda Robert haina kunoda kutenda nekuti musi wamunopona nemusi wamunozonzi imi Pfuma muzuva inongouya. hakuna Kana kubvisa 10 dollars yekuti ai panonzi yamai baba. Yamai. Robert sekuru Mazuva ano vese sekuru. havachawanikwa. Mazuva ano mombe dzeumai dziri dziri kubviswa iri mari. Dzisina mari. Hanzvadzi yangu tichizobudisa ari kanditiwo sekuru wene. Kubva vana Robert nasekuru vacho havachawanika kutenda kwakiti kuri mumwoyo vakuita zvavo vega mamburi akutoitwa kana Kana kuti Eh. kubvunza kuti anogara ikunzi a mheno Hapatoridzwi Asi mbira nhamba musi dzake wemamburi. idzi. Asi Musi wemamburi hapatoridzwi mbira panotanga kutoiswa zvechechi ndizvozvo Ai, asi ava handimunewa zve hanzvadzi yangu. Iropa rangu iri saka haya kana vakasatenda asi nikuzo. makubatsirana paukama Eh, haina isi hama yangu achakubatsira. hazviite. Ini hama yangu Handichonga ndakuiziya hanzvadzi ndokutunguku. ndaamai vangu Handiti Asi amai yangu. aya mambuya aya Eh. hapana ndosarudza kuda apa madzimai akwe iye ndosarudza kuda vana vatatu ndikuda uyo mukuru ede iwe ungasarohwa nehana iwe Ah, haasekiriri ah, toseka ndamba indogona nambuya mukufamba kwenyu mumatare makamboudzwa here kuti mune urwere Oh, namboudzwa oh. mukaurapa nei Ei, zvinhu zvacho matainyanya kuenda mumapostori nemumachechi umu kumatare kwandakangoenda kumwe chete kubhinga uko nyama dzenyu dzese dzimuri murwere Oh, ndinotenda chokwadi kungofambawo kushinga chokwadi semunhu haungazofi wakagara chokwadi asi muri murwere chokwadi nevava vari vari pakati ipapa vachichena Ah. Imimi vandiri kudai kana muri kubatsirwa pakuroorwa ibvai mabatsirwa nenyama dzesimbe muri murwere zvakare Chokwadi. ende uyezve mubviswe shavi risingadi chakanaka pamuri ipapa mureruke mhaka nekuti vakapfekedzwa chiso chisiri chako Uyezve une nguva dzekupota uchivata nemunhu wausingazivi kuti ndiani. Mumakope ikwako. Anogona kutoona mune murume makarara. Eh, chokwadi. Zvino nhai pamunofambawo munodiwa kukumurisa mwana wemhepo yakamugara kana? Ndinotori narowo futi dambudziko iroro sekuru. Hazvisi kupera? Haa, ndaneta. Ah, manje zviri pamwana wenyu zvikuru kai. Kupfuura zvamuinazvo. Ane chiso chaambuya chaicho. Ende uyezve mazoti paya paya hazvimwe zvinozombonetsa kuti unozoita kunge uri kunanga munhu asi ichokwadi. Mwana akapedzwa naye kare. Haa imi ndimi chatakura mabhasikiti emusha ise chiombera nekuno. Makatakura mabhasikiti emusha. Aiwa munombofambawo nababa wacho makambofamba nababa wacho mama muchiri mese. Takambofamba nawo tichiri kuita zvechipostori nguva yaaitambudzika kurwara uyu. Mukaudzwa here kuti mwana akatakudzwa urimo? Kwamakaenda akakutaurira here kuti mwana akatemwa nyora dzekumuka usiku? Pane mumwe chete asi handizivi kuti zvakapinda mupfungwa dzavo. Hongu. Ehe, ndozviripo pamwana wenyu iye. Anofanira kukumurwa zvinhu zvese zvaakatakudzwa ipapo. Akatakudzwa kurema chaizvo chaizvo mumusha mavo. Kwaakaberekwa mune dzinza. Hamuna kuchena mune zvimo. Zvino akabva asengedza mwana, asengedza muzukuru. Ivo pamairwara paairwara pachopo akarapwa akapona hake. Kudonha kwaaiita zvakabva zvapera. Zvakabva zvapera. Eh, zvakabva zvamira. Isu tikati zvapera but unongoona kuti pane zvinoitika pamwana asi kuti tinozongogumira. Chii inoitika? Ini kazhinji ndinosangana nehondo dzevana vangu kumakope kana ndiri kumhiri ivo vanogara vega kunoku. Sa mumwe nemumwe ipapapa ndinoita zvekutoona kuhope ndozotaura navo panhare kuti zvakamira so so chii chikuitika so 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 unotonzwa vachidavira. Asi padambudziko racho raairwara iroro rekurohwa nezvinhu airohwa nezvishiri papurazi pataigara panana madzibaba vakambouya vakabatsira batsira tikaona asisazviite isu takangotenda kuti zvapera. Aiwa haa iko zvino haacharovi nezvinhu. Ehe. Iko zvino zvanogona kungobudawo panze apa vanhu kana vakadaro apa. Toenda uyu. Unombodziona hope dzaunorota? Kurota ndinorota but pandozomuka ndokanganwa. Pane hope dzekuti Kana imwe chete yaunorota yauchiri kurangarira. Yekuenda. Hapana. Saka pese paunorota unobva watongomuka hapasina wakanganwa. Ndokanganwa. Ndomboedza kuda kurangarira but. Ii mwana akatakudzwa kurema. Ipapa atova munhu mukuru kupfuura makore atiri kutaura pano. Akatakudzwa kurema. Hanzi Uyezve muchiona upenyu makore hwake aya. mafambiro ahuchange huchiita kumberi ahunakidzi. Nekuti zvinhu zvaakatakudzwa izvozvo ndozvinenge zvichimutevera badzi. Zvinomukanganisira upenyu. Upenyu hunokanganisika. Haana kwaanoenda, anenge akasungwa maoko nemakumbo achingodzungaira badzi. Hanzi rukato chete. Kungoti badzi ndiri mudzimu. Haa ndaigona kutiza. Kumhanya kuenda chaiko. Muno mumako munosungei muzukuru? Ah, handizivi, ndinongonzwa muchingorwadza. Unongonzwa hako muchingorwadza badzi. Ko chinotenderera mudumbu chii? Ah, handitozivi. Asi unozvinzwa? Eh, ndinombozvinzwa. Aiwa, hakuna chisingaperi. Chimwe nechimwe chine nguva. Masvika patsime. Chimwe nechimwe chine nguva, hakuna chisingaperi. Ambuya musanyanya kubatikana zvenyu. Ndikutoona vakure. Masvika patsime. Vatone dare ravo. Vatone vakuronga ravo. Hakuna Hamurongi mega, ngatirunga tese. Ndizvozvo. Eh, hamurongi mega, ngatirungei tese. Ndizvozvo. Zvinenge zvakanaka tikaronga tiri pamwe chete. Nemi wacho imi maiti makaroorwawo zvenyimi. Mukasvika mumusha mevanhu vanhu vachidya sadza vakamira. Nemi svika umei. Zvinei makazoti haa ini dzinza rangu handidi, dzinza rangu rakazodai. Nekuti mune mudzimu ugere pamuri munoziva. Eh, ndinongonzwa. Munoziva here kuti mune mudzimu? Eh. Munongonzwa makadii kuzvifambira mukazvipedza? Kune kuBinga kwandiri kutaura kwandakanoudzirwa nyaya yacho ndaenda nehanzvadzi yangu muhondo sirasi. Pamakaudzwa pacho makadii kubva mazvigadzirisa? Dambudziko randinaro nderekuti handizivi kuti ndinenge kuhope here kana kuti zvandinorota ndizvo chaizvo. Ndaizo ndakuda kuti tinopendera tinopedzisa. Ndakasangana nemakope ekuti pakaita mukadzi wechikuru akauya akanditora akaenda sekunge andiendesa kumusha musiri muno muZimbabwe kusiri kwandiri asi ndakaoneswa ndichijamba mabhodha maviri mabhodha maviri saka pandakaenda ikoko ndakasvika mumba mavaka vachindigamuchira muroad panzira pavakandinga vakandimirira takati fambe fambe zvishoma Vabva vaita zvezvekutange vafukura kudai muvhu vakati apa ndopatakavaviga apa asi handina kuziva kuti ndiani waaindiratidza kuhope kuti ndopatakavaviga apa but ndichiona chimufananidzo vaita mufananidzo wenge wechizvidhori zvezve zvekutengesa zvemaplastic zvezve ndopana kuti apa ndopatakavaviga ndokubva afutsira ndobva tasuskidza nerwendo tichinosvika mumba matakanosvika ndakaona mune madhiramu edoro Rwaita kupupuma doro riya riya rikupupuma nema magate edoro nemikombe izvi ehe zvakaita izvi izvi zvakazara pakangosiiwa nzvimbo yekungoti ndakangonzi pinda pabva pawarirwa bonde ndokubva ndagara saka ndagara paya vaisheedzera kuti wauya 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 vachiita sekunge vakuseedzera line rese kuti vanhu vaye vaone kuti auya munhu uya uya auya chiuyai mumuone saka zvinotyisa here zvokutaura Kwete. Nhoroondo yacho yandakazochipiwa manje ndakakura ndiina baba vevakomana ava. Mai havana kubva vandiudza nhoroondo yangu inini kuti baba wangu ndiani. Saka ndakangokura zvototi zvese chitupa zvese tinoshandisa. Saka apa kana wachiridzwa pese pawaichiridzwa handiti uri kuratidzwa kunzi ndekoko ndokwako. Saka vanhu munoda kugara murima ka? Kwete asi. Ukatoona uchirota zviratidzo zvakadai zvinokudzwa. Kune mumwe akuti haatoroti akarara arara chero muroyi anouya achimutanangira achienda uko achienda nekudzoka mumba. Chokwadi. Iwewe ndiri kukutaurira kuti une mudzimu ugere pauri. Mudzimu iwowo ndiwo unokupangidza hope dzese. Utori neraki rakanaka rekuti une vagere pauri vanokuchengeta uyezve vanokutungamirira nekukuratidza nzira dzisingaziikanwi nevamwe. Vamwe ndivo vanongonzi vane mudzimu asi kana ukamubvunza makopa amunosangana nawo unoona achirasika achienda akadai wotoziva kuti apa hapana kana chiripo apa. Zvino iwe une chakanaka. Chakanaka chauinacho ndo chatinotorumbidza isu asi ndoda kuti uchishandire ugozviwana. Mhaka nekuti mudzimu wandiri kuona hausi wanhasi. Une makore wakagara pauri. Chasara kupiwa mirango. Mazvinzwa? Ndozvinoita mudzimu. Ukanga wakadendemara nemudzimu kwemakore nemakore, haubve pamunhu mudzimu kusvika homwe yaparara wozotsvaka pamwe peunogara. Zvino ah kuti mudzimu inozotaura kuti munhu anzwe zvandiri kutaura unopiwa shamhu zvikanga zvakurwadza uchazogadzirisa. Ndozvatinoita isusu. Chamu munhu uka nekuti munhu ukangomutaura kuti chinopisa hausiya chinopisa anoda kuramba achinanambira kuda kubata saka unomusiya abate kana atsva anoziva zvekuzoita mangwana abate futi iwe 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 uite ane kwaenda Imi sekuru, makambotsika here nzvimbo dzematare? Makambopinda here nzvimbo dzematare kana kumapostori nokuti yese matare nokuti munoudzwa zveupenyu zvese? Mapostori ndomaita mboenda asi matare asina kupinda. Zvino iwe kugara kwako mwanangu masango ako matema hauna kuorwenda. Upenyu hwako hwese hwakasungwa. Dzinza rako iwe rawakaberekwa mune hushereketwa humwe hwakura. Ende futi hamutenderwe kuvaka misha yekuti munochembera muine madzimai. Wanzwa? Dairai. Uyezve kwauri kubva nekwauri kuenda ndiri kushairi mabasa. Nyange ubate chinengei mukati memaoko ako hachina kwachinoenda kana kwachinosvika. Zvese zvinoramba zvakamira panzvimbo imwe chete. Ngatidairane tifambe pamwe chete. Chokwadi. Mukanyarara toita kunge asekuru vakutaura vega. Ah, ndikupe hedu kuti Eh, vapi? Sauti yone. ambofana ushuta. Eh. Nokuti mukasadaira sekuru vakutaura vega. Kuti Vapi? uyu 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 arapo. Handi munenge muri pafoni musingateedzi matari hamuchazivi kuti sekuru vari kukutumai papi manje. Svitai. Zvakuona zvo. Eh, mupedzerani naye. Chakwana nguva yacho. Ah, itotorai nezvigure munyatsoti kuende mberi. Ndiye kwedu kai. Midzimu yekwedu. Eh, kwedu. Yauye zvayo, aiwa takavamutira. Aiwa. Tiripo izanamba. Dzayo iyi. Takavamirira. Saurano. Eh, kunyatsosununguka kuuya tionane. Eh. Eh, tingazonzwa kupi zvedu tichida kuona kuti aiwa muripo. Ukanya ukanyaira kanyamatupi. Kunzwa kuti vari kutinyi vana soko. Vana mukanya Vana mukanyaira. vachitambura. Eh, varipo zvavo. Eh. Vakabatira mudzi. Eh. Uyai muzvisunungurire Kuita vana venyu. mbiri yekubata mudzi. Vauye Zvinokudzwa nazvo. vazvisunungurire mhuri dzavo. Yo. Izvi ndindomwa mavava apa ndatsvakirwa nemhuri yenyu panzvimbo yekuti ndinokwashirwa. Shati rangu ndinotohwira. Svitai. Svitai. Haikona kuuya muchifembereka. Uyai mufembereke nekutiudza mashoko. Tatakatomirira ida kunzwa nyaya. Kuda kutonzwa kuti zviri kufamba sei. Uzowana chekuudza homwe. Takunzwa kuti sei vana varikudzungaira. Kuramba tichingotambura. eh. Ah. Nai. Vakabatira midzi futi kuti nga. Uyai mutitsanangurire. Homwe ida kuti Kana paine uzive kutadza totaurirana. Mm. Kana paine zvoda kuita toita. zvoitwa. Mapinda maasahwira maashumba. Zvinoshumba vanopedza zvese. Ndatopa. Ndatopa. Ndachokera kutali. Ehe. Mabva kure. Ndachokera kutali. Mapinda. Upi? Ndiri wapatete ine. Tete. Nichokera patete ine. Tete. Ndiye panga. Tete. Koma kumuzi kwanga kwamene nabaliwa. Ndikupetauke. Ndimakura mapurazi munochinzwa here chimoskeni? Ndizvozvo, ndinochinzwa. Turikirai tsano. Ah, tikuzozwa. Ako isusu. Uya pedyo utirikire. Ndabva kure. Kutete ndokwandabva. Saka mama makanyarara sei? Zvadaro. Ndizvozvo, tsanangura. Rega apirike. Eya. Zvakutsanangura ndizvozvo. Zviva utipirikire isu. Tinyatsonzwa ida kugara parutivi pava. Mwana uyu ndamukhala ndi zaka isi. Hanzi mwana uyu vakamubereka akaberekwa ane 5 years baba wake. Vane makore mashanu. Ndati ine pamene ndakhala pa mwana ameneyo. Hanzi vakagara pa mudzimu wakagara pamwana apa mudzimu wakagara mwana ane 5 years. Koma chinapangika. Mwana wanga Jabesi. Asi chakaitika mwana wavo Jabesi Ndiye abambo wake. ndo baba vake. Hanzi? Hanzi chakaitika baba vavo vanonzi Jabesi ndo Ajambezi. ndo baba vavo. Jabesi. Jabesi. Jambezi. Jabesi. Jabesi ndo baba vavo. Analudandaula kufuna mwana wake, analukumusowa. Vaichema chema vachitsvaga mwana wavo vanga vachimushaya baba vacho. Anapita kwamene anapita kwasing'anga. Akaenda kwaakaenda kwese kupi nekupi baba vavo vachitsvaga mwana wavo. Koma anali kumusowa, anali kumufuna kwambiri, ndi analuziwa kuti pamene nilili ine. Vakamushaya vachimutsvaga vachida kumuziva kuti vari kupi chaivo chaivo azive pana baba vake. Bwana uyu Mwana uyu anamusunga amai wake. Amai vake Mwana alibe vakamusunga. alibe kumuuza njira kumuzi kwawo kuti nikuti. Amai vake mwana uyu havanange vakamuudza kuna baba vavo kuti kumusha kwenyu ndekupi nababa vako vakamubereka. Kalikonse mwana anakula sasa kalikonse. Mwana uyu akangokura basa chaanoziva angokura Kuba. angomwana hama dzake. Chidapangika nchakuti nenze yankhula naye mpaka namuuza njira yoyenda nayo mpaka abambo wake anapeza. Asi chakaitika ndechokuti mwana uyu aiudzwa vaimuudza kuhope baba vake mudzimai wake kuti unokafamba so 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 unosvika kuna baba vako vakaratidzwa nzira yekufamba nayo. Ndiye anafika pa nthawi yokuti anayankhula ndi abambo wake. Saka yakasvika nguva yekuti akazitaura nababa wavo. Abambo wake analuziwa nipase chinsalu ndifune chose mwamuna pakana kuchola wake. Inotora Chola cholalo anacho chilimo. Icho apo apo apo. Chinomudzarikira. Ndiye zinapangika ayankhula ndi abambo wake anamuuza ti bwera mwana wanga ani chose mavuto ali pa iwe. Chamene sanali kuziva Jabesi nchakuti kwamene anayenda anapasiwa kuti zinthu zanapasiwa kuti apange kuti mwana uyu asake abambo wake adinge abambo wake. Pirikira akawanyara. Ayambise uyambisa mutambo wake. Na tichinapanga abambo wake panapita kwa sing'anga akufuna kuti mwana uyu avutike abwerere kumusi. Asi chakaitika ndechekuti baba vavo vakaenda kun'anga vachida kuti vanotsvaga vanobvunza kuti mwana wavo adzoke kumusha azive kuna baba vake. Alibe kuziva kuti chanapasiwa ni mulandu. Haana kuziva kuti chavakapiwa imhosva. Anapasiwa zamene anapasiwa kuti mwana uyu avutike kwambiri asauke. Pavakapiwa mwana uyu vakapiwa mudzimu ndikuti atenderere anyatsotsvaga tsvaga mudzimu nebaba vake kuti vari kupi. Komabe uziwe kuti Achita akumupasanso mwamuna pamenepo asing'anga amenewo iye alibe kuziwe Jabesi. Hanzi havanange akaziva baba vake kuti mwana uyu akapiwa murume futi zvakare. Marwadzo pane pataurika. Ehe, anapasiwa mwamuna Akapiwa ndiye murume amamuvutisa. ndiwo murume anomushungurudza. Koma abambo wake Marwadzo anamuuza ti bwera mwana wanga anifuna nikose mavuto ali pa iwe. Ndiye baba vacho vari kumusha kwavo vakataura kuti mwana wangu uya ndikuudze dambudziko riri pauri. Zamene zinapangika nthawi imeneyo mwana akukoseka kuti abwere. Panguva iyoyo panguva yazvakaitika iyoyo mwana haana kukwanisa kunge akaendako. Abambo ake anamuuza ti ndiri kudwala. Baba vacho vakaudza mwana kuhope kuti ndiri kurwara. Amuuza mwana kuti ndikudwala sindiziwa kuti usandipeza ndili moyo. Baba vacho vakati iyo handisiziva kuti pauchauya kuchandouya ndiri mupenyu here ini baba vako mwana wangu. Nthawi analukozeka kuti apite mwana uyu kuti akakomane ndi abambo wake analukozeka siona. Nguva yaigadzirira mwana kuti achibvawo kwanga ari achishava kuti chega ndinoona baba vangu ati ari mukugadzira akabva azonzwa kuti baba vakanase vakatisiya. Adwala. Vakurwara. Apita ku hospital. Vari kuchipatara. Ananena abambo wake mawu omalizira. Vakasara shoko rekupedzisa baba vacho vachiti akuti ndifuna niyankhule ndi mwana wanga. Ndoda kutaura nemwana wangu. Koma nthawi amene azabwera anthu kuti azaona apasire choyankhula nawo. Panguva yacho yemwana wangu kuti vanhu vanenge varipo paground vawane zvekumutaurira zvakasiya zvekutaura nebaba vacho. Anapeza bambo sakuyankhula. Vakasvika baba vacho vasiri kutaura vanga vaenda kwangana baba vacho. Adamwalira. Baba vacho vatoshaya. Ndiye painatera nkhani imeneyo. Ndipo pakafa baba vacho vakaenda vasina chavakataura kuti vazosiyira vanhu shoko rekuti kana mwana wavo auya vazovatsanangurira zvataura nababa vacho. Koma mwana ndikumufuna kumuzi. Abwere kumuzi. Asi mwana ndiri kumuda ngauye kumusha. Akuponda pamuzi chabe Angotsika pakomo. zvake panyange pachivanze zvako kumusha pamusha pangu vari baba vacho vaidaro. Ndizvo zviteka. Zvinhu zvese zvinobva matambudziko ese anobva apera. Saka kumusha uku anokuzivai? Ati kumudzi mukuziva. Mwana sakuziwa koma akafuna kuti abwere nimusogolera ine. Kumusha haakuzive mwana asi kana ada kutoenda baba vake vanokwanisa kumutungamirira vari kumwe nemudzimu. Vati ava vari ava ka nekuti havasi baba vacho ivo ambuya vari kuda. Vati vanomutungamirira zve. Ndimusogolera. Ambuya vanonzi ani? Ine ndine Maria. Ine zina langa. Ndinalibisa Maria, ndozita renyu. Kuja kwina kwake ndinalibisa ndinanena kuti uyu munthu uyu akufuna muthandize siwo ubale wanga. Makabva nerupi? Munthu amene alufuna kuti anali kumuthandiza kuti ndituluke Munhu ari kumubatsira kuti Abude. ubude. Sanali mbale wanga. Saanga isiri hama yake. Ndiye ndinakana nati ayi. Ndiyayo vakaramba vakati aiwa. Maiita nezvei? Ine ndinalongosewa mankhwala. Mishonga. Mankhwala ndinali kumuonesa onse ndikume pamene apa maziwa, koma chinavuta chakuti analupita kutchalichi mwana uyu. Ndiye analukana akupemphera kuti mankhwala iye ayi analuganiza nzawo mfiti. Vakuramba. Turikira ino vaiti Anza iyo kuramba mushonga kuti ndiri muroyi. Ndiri huroyi. Mirandu Shumba, ndinoda kuti akaturikira handiti homwe inozoona zvinhu izvi yonzwa zvataurwa nemudzimu uri ipapo. Saka mukaita conversation muri vaviri, zvichida homwe hainzwisise futi mutauro uyu, handiti mazvona? Saka toda kuti tane vana zvakare vagozoita chi handi manzwa tibvunza vana kuti munozviziva here, vakati hatizvizivi. Toda kuti vazoitawo uchapupu hunenge huchitsinana nezvatiri kuita zvatiri kunyora pano. Kutaura. Ehe, saka ndikuti mudzimu ukataura, homwe, I mean, muzukuru oita sei, oturikira, tozozvinzwa tese kuti zvakamira sei. Ipapo. Tenda. Ngayambise kuyamba mazana kukama. Anthu amapanga masewera naye mwana uyu. Hanzi vanhu vanoita zvekutamba nemwana. Koma ine ndine munthu wamkulu. Inini ndiri munhu muhombe. Ndalikuziwa mankhwala. Ndaiziva mishonga. Kuti munthu akadwala, Kuti munhu akarwara, ndimuuza kuti tenga mtengo uyu, tenga mtengo uyu. Munhu akarwara ndaitomuudza kutora mishonga uyu neuyu neuyu. Koma kuchechi kwanaluuziwa, analuuza kuti ndizamfiti. Asi kuchechi kwaenda mwana aiudzwa kunzi, "Ah, iyi mishonga iyi ndezveuroyi, siyana nazvo izvi." Iye analupemphera kundithamangisa kuti chokani, chokani, ndimamfiti. Iye zvakaya zvakaya pandaiuya kuhope iye aindidzinga achiti, "Ah, uroyi, uroyi, kudai kudai." Ndozvavanoita. Ningomulondolera, ningolondola, ningomuona zina zake. Ndaingotera shoma neshoma. Ndalomuthandiza. Zvimwe nezvimwe ndichingomutera shoma neshoma, ndichimutarisa shoma shoma, ndichimutera, asi zvimwe nezvimwe ndoita ndichimubatsirawo apo neapo. Koma anthu olowera pa iye Asi achuluka. vanhu varoya paari vakawandisa zvisingaiti. Akafika pamalo, Akasvika panzvimbo, munthu aliyense aona chili pa iye afuna avutane nacho. Munhu wese anosvika panzvimbo pese paasvika, vanhu vese vanoona matambudziko aripo, voda kuti vanetsana nematambudziko iyayo. Ziko lino ndilovuta. Zuva ranhasi rakasimba. Ziko lino ndilovuta. Nzvimbo inoyi inoshungurudza chaizvo. Amuzuza, amuzuza, amuvutisa mwana. Urudza nei? Ari kungolowera ena ake afuna chose zili iye zikhale zawo, ena ake angomusekaseka, kumuvalavala kuti asaone kalikonse. Kwose kwaanoenda, vanhu vese vanenge vachida kumubatsira, vanenge vachingomutaurira zvisizvo, vachingoda kumubatsira vabvise mudzimu uri kwaari, vachida kumubatsira, asi izvo zvichiramba. Apa zamene apange athandiziwe. Apa apa zvamuchaita, zvachaita, mubatsiriwa Aziwe njira yobwera kunyumba, abwere kumuzi. Ubatsirwa woziva nzira yekuenda nayo kumusha, wodzokera kumusha, woenda kumusha kwavo. Zinthu zonse zizayenda bwino. Vabatsirwa nani? Zvofamba zvakanaka. Vari vachavabatsira munzvimbo ino yavasvika. Mavuto onse amene apeza ndi anthu, ni anthu chabe angongena ngena angolowera. Matambudziko ose anosangana nawo mwana, vanhu chete vanenge vachingomuedzawo, vaida kungowana kuda kumudzoserawo kumashure muupenyu hwake. Ina nthawi Mudzinguva akabwera anthu Vakauya ofuna kuti vanhu. apange zoyipa, amamusinthira nkhope za anthu ali kumpanga zoyipa. Anamulera, anamulera, anamulera mwana uyu alina amene zilipo zanapanga ndi anamuona kuti mwana ndochenjeresa, tikamusiya azatikamba zinthu zonse. Dzimweni dzenguva, panguva yavanenge vari hope, vane chinhu vachida kuti vabatsirwe, nyange vari kuhope vanokwanisa kutumirwa zviso zvevanhu vakasiyana siyana, vanova vamwewo nzvimbowo dzimwe dzavanoziva. Iye zvichienderana nekuti akavachengeta chaivo chaivo. Vanenge vasingade kuti vange vachiziva chakanaka nechakaipa kuti gwara nderipi vasave negwara rakanaka. Akachengetwa kwaamai vake mwana. Kuli mavutonso Kwaamai vake ikoko kwaakachengetwa kune matambudziko zvekuti akasimba zvekuti do. Nyamene safuna kuti mwana uyu aziyankhula ayambe ntchito ishi. Haatomboda vanhu kwaakachengetwa kwaamai vake kuti mwana uyu ataure chokwadi, chokwadi chibude aite basa irori. Anamuona kudhara kuti Vakamuona kare. Vakaona kuti kamuregerera azatipangira zina zake mumuzi mwathu. Achatiitira zvimwe zvinhu mumusha medu muno. Amamutumira njoka. Vanomutumira nyoka. Amamutumira zambiri mbiri. Tumira zvakawanda wanda. Zamene apanga pamunthu amene. Vanotumira zvakawanda pamunhu pamwana waiyeyu. Vaidaidza kumuvhiringidza chete kuti asave chakanaka. Ngati mukwanisa muthandizeni. Kana muchikwanisa kumubatsira. Zonse zina zake zovutavuta zichokepo. Zvese zvinomunetsa zvimatambudziko ese aanosangana nawo. Ndiyene niyamba ntchito yanga koma kambirimbiri ndifuna Mamubatsira tabwera kumuzi. Mamubatsira matambudziko aanawo asi shungu dzangu inini ndedzekuti mwana uyu ndoda kuti auye kumusha azivane nehama dzake. Zamene nifuna. Ini ndinoda. Loko zinapanga Jabhezi zonse zisira. Zvese zvakaitwa nababa vake mwana uyu zvese zvinopera. Si mulandu wake nayenso analufuna Haisi mwana mhosva, wake. haisi mhosva hayo asi baba vaida mwana wavo. Kumaboziwe. Havana kunge vakazviziva. Kuti akumupasa mavuto. Kuti ari kumupa dambudziko. Ya, manga muchiteerera mataranda andichireva. Muri kumanzwa here? Mm, ndiri kumanzwisisa. Kana achimuudza kuti zvinhu zviri kukunetsa nedzinza rako izvi zviri kubva mudzinza rako. Ndizvozvo. Ndivo mbuya vacho kavava kutaura. Ndizvozvo, ah, nemo nemo havasi kutombopotsa ndizvozvo zvakafanana. Enderera henyu mberi kana vachine chekutaura asi ha tinoimba apa rezvino vambotaura. But kana mukafuna kukamba enderera pamberi nokukamba kana muna zinangwa dzamunazo kumutima dzofuna kukamba kamba nevakafuna kumvera atambisi vakaenda. Chivuta pachintu chimozi. Chinonetsa pa pa chinhu chinhu chimwe chete. Loko akauza munthu kuti iwe panga zakuti panga zakuti anthu Nyangwe vakaudza munhu amakunyoza. nyangwe vakaudza munhu kuti ita so ita so ita so asi vanhu vacho vanenge vachingo dzora dzora mashuga vachingonyodzera nyodzera vachingoshora zvavo. Ndivuta mniri kwako. Ndo dambudziko riripo pane vanhu. Loko zonse za ana ake loko ndani loko ndani aziziwa aziona. Nyangwe zvese zvevana vavo nyangwe ani nyangwe ani zvese anozviziva anozviona matambudziko ese anenge achisangana nawo. Ndipasireko nimbichane nimweko pang'ono ndifuna kamowa kang'onong'ono ngati kalipo anangomwa. Hanzi kana pane doro vakumbirawo doro shoma shoma vawane kumwawo vakuisawo pahuro Nadini. vaoma. Ndiri kuuya. Koma pano naona Haasi unokukaisa hwira haiwa. Mavuto Muri asira asira mavuto ake asira amuchose chimwamuna chamene chinadhingiwa icho. Saka imi mamuchaenda musina kundiona Savira. Ini ndachikuona yangu. Hanzi pano paasvika kuita sei? Hanzi pano paasvika asvika haiwa paasvika pano matambudziko ose aona haa achibatsirwa achipera. Tinotenda. Tinotenda. Akakuchosera zimene zimuvuta Hanzi zinapamabambo ake. mukavabvisirawo murume ari pavari munenge mavabatsira chaizvo. Loko anakwatiriwa mwana wake chimene kumufuna Mowa, mumuzi mowa. mwawo. Nyangwe vakaroorwa kwanga vakaroorwa mumusha mavanga vakaroorwa kune murume wavo akagara naye vakaita naye vana vanga vasingangodiwa nehama dzemurume zvakare. Abva kure. Ya vabva kure. Tari tari. Vachokera kutari. Hari yese. Aiwa. Yeah. Zvasangana kana shupa saka tira kuzo. Aiwa Savira wakadai ndikaswera takutowana. Ah Savira wakadai topedzisira takunesana. Eh, nhasi. Eh. Nekuti achati chikari ini chati chikari chimwe ndoswera nacho. Iwe vhari zvikari zvishanu. Ah, iwe shamwari wakupedza kana. Nyota yacho ndeyekubatira mudzi rei? Zvinokubatira mudzi vanga vachaenda ivava. Zvinokwadza homwe ga. Sekuru vachitambire. Shumba. Shangu dzako mudara. Kupi? Muthandize Batsirei batsirei mwana uyu. Ine sinalovutika ine. Ndanga ndisingatambure. Ndinali ndi zinthu zanga mwana mmene ndizi ndi Ndinali zinthu ndi zinthu zambiri zanga. zanampasa koma Zvinhu zvakawanda siziyendeka. zvandakamupa vana asi zvinhu zvacho hazvisi kubuda. Siziyendeka da munthu aliyense angofuna azivutana naye azivutana naye. Nekuti munhu wese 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 anenge kugara achingonetsana naye Angomuyanganira pansi chonchi. achingomutarisira pasi Azingomuyang'anira pansi. achingomutarisira pasi. Izo zamene zinapangiwa kwamene anasungiwa. Izvi zvakaitwa kwakachengeterwa mwana uyu kuti ange achidzikisirwa nevamwe vanhu vakawanda vese panyika. Nawonso alipo zamene anapanga. Naiwo futi kwakaberekwa kwacho futi varipo futi vane zvavakaitawo pamwana iye. Ah, wirai munhu. Wirai mwana. Musasiya achitambudzika kudai rwai hondo. Ndinazamuthandiza bwanji yeve anali Hondo ngairwiwe. Hanzi ndomubatsira sei iye ndinomubatsira sei mwana wacho iye anga achinditiza tiza. Apa achatiza ndatomubata. Achindidzinga futi zvakare. Ndatomubata. Hauna kwaanoenda. Ndatomubata ipapayo. Mukamuthandiza zoona mavuto wonse ali mumuzi loko kwa amayi wake kwa abambo wake wonse akutha wonse. Yakwe mukakwanisa kumubatsira matambudziko ese kubva kumusha kwakaberekewa nekumusha kwakachengetwa wose matambudziko ese anopera. Wakwanisa kumubatsira mwana. Nekuzoendazve kumusha. Ndizvozvo. Ndine munthu wamphamvu sindine Hauri ndatomubata uyu haana kwaachaenda. Sindine munthu wamaso. Apinda mumaoko akashata. Handimbomuteedzeri Angomudyera ndandimuteri. ndalama zake angomudyera Kateerera angomutengera benzi ndalama kane zake. womutaka Vuto limenelo kwamene lichoka kwa amayi wake. Kwa Jabesi ayi Jabesi anangofuna mwana wake. Hanzi matambudziko ese kwese kwavanoenda kwese vanenge vaenda vachingobudisa mari vachingozi ndoda kubatsirwa pano odyirwa mari pano tinobatsira todyirwa mari asi zvinhu izvozvo zvinokonzerwa nevanhu vekumusha kwakaberekerwa kwakaberekwa amai vake mwana uyu ndo vanokonzera matambudziko akadaro. Kuitira kuti asaende kumusha. Kuti asawane gwara ndizvozvo. Uyezve upenyu hurambe huchinetsa. Ndizvozvo. Zvakaoma. Aiwa hakuna chisingaperi. Aiwa tafara nekukuona izuva ranhasi. Mundipase kupong'ononso. Ai. Ndipei kushanda. Ndataura kuti tikaswera navo ava ka. Zvanzi mbichana. Zvino munobva madiro kunge vazukuru vasekuru Shumba. Hanzi mbichana. Vanobva vanozadza hari yacho kaiwo vanobva. Zvakwana. Zikomo. Zikomo. Ai mavuto onse atha. Mavuto a mwana uyu akatha. Ndiye muzaona loko ana ake onse loko ndani wa mbale wake Matambudziko ese amasuka. apera a matambudziko ese apera ndiye mwana uyu akabatsirwa a zvinhu zvese zvinhu zvasununguka. Ai nakondwera kwambiri. Ndafara chaizvo. Nakondwera. Ndafara chaizvo. Pali ena anzathu akumazi. Pane aja. vamwe vekumvura Ama ana, ana, anapangiwa kumuzi kwa amayi wake vakagadzirwa kumusha kwa amai vake. kuti akabwera kwa iye afuna yankhule na iye amenyana nawo. Akauya kwaari vanoda kutaura naiwo okumvura kana vada kutaura nevamwe vavo kumvura vanobva vakomana naiwo. Chifukwa amamusinthira Nemhaka. kunkhope abwera ali mkhondo sakumuthandizanso anzanga akumazi aja ndaza anapindimuliwa so. Hanzi vamwe vavo kumvura vanotaura navo panguva yavanenge vada kuti vachizononzwisana navo vanongotumira vanhu vane chiso chakasiyana nevanhu vasinganyatsonzwisisa kuti vanhu vakaita sei. Zikomo. Aiwa tichapedza nazvo izvi. Zikomo. Tichazvigadzira. kugadzirwa. Ai, nivhurireni njira. Nivhurire njira, ndipise kuyenda, ndiyambe ntchito yanga. Anhu Pali asunungure apa. awane nzira yekufamba nayo. Iye sari kukana masiku ano, ari kuzimvesesa. Iye paari baba haasi kuzviramba, anozvinzwisisa kuti ari kudiwa kumusha. Akuzimvesesa kuti nilipo ine, anafuna Baba wake varipo. ndiandile, koma njira anali kuisowa yene yene, njira yene yene. Hanzi nzira chaiyo chaiyo ndo yaishaya mwana uyu. Nzira chaiyo chaiyo inoita kuti akwanise kunge achisvika kunzira kwake anoona pakarara baba wake. Ari kutanga basa. Akutanga kuti basa zvakare. Taoneka nhasi uyu. Tamboonana zuva ranhasi. Zikomo, zikomo, zikomo. Chaonana zve. Nikapumule, ndipite nikapumule. Ndozorora. Wandilandira. Aiwa. Mugwira ntchito. Zvinokudzwa muchengetawo mhiri. Kuti chani? Hayi muziva. Ati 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 magura. Ndiye kwababa wako. Sekutsanangura kwatatiita pekutanga. Saka imimi itai henyu munyatsomira panzvimbo imwe chete ende mapinda maoko akaipa zvenyu zviya zvekuti kwai ndakazodai pamunhondo pamusasa ina handidaro ende ndiri kutoita zvandatumwa. Eh, ndozvandiri kuita. Kana musingazvidi munozvitaurira kwakamadzikira uko kwana hamusi kuzozvitaura ende muri kutogadzirisa basa rese riri kufanira kunge richigadzirwa richipera nekuti nhamba haiperi. Munodzitenderera n'anga idzi kusvika dzapera dzese muchitadza kugadzira chinhu chakadai. Uyezve manzi mupiwe simba mupiwe makoma mujei. Atenda. Eh. Mudumbu hanzi mune tsvina. Uyezve hanzi baba vako panguva dzavaikutsvaga vakaenda uko kun'anga uko vakanopiwa mishonga yekuti mwana zvekutambudze kana kuti vachiita kuti uzouya kwavari. Kwakunopiwawo mushonga unopanduka unoita murume wechikwambo kuita murume kwakubva wapiwa manje murume iye nanzi ndiye anouya achibata nzira inzi nanzi ndimubvise. Eya, nekuti hapana usiku hwemahara siku. Usiku kuti usiku kuti uti ndinorara handirari. Handirari usiku. Unenge uchiti Kunyanyanya zvimwe zvandinoona kuti ndikaoneswa nyangwe chinhu chakanaka zvezvekuhope panouya chinhu chinoda kundivhiringa chinouya chichida kupinda kusikarudzi yangu. Izvezvi zvatisiyanei pakuti ndinonzwa kuti murume pamwe pese apa ndandichimbooneswa vamwe baba vangu panzvimbo pandaigara saka ndaifunga kuti zvinhu zviri zvinoitika asi nekuzofamba kwenguva taone manhare ekupindawo pamafacebook apa ndopatakazoona kuti matambudziko kuva nekuondota uchirarwa ndopandakazoziva kuti ah, ritori dambudziko ndaiti kuda pamwe zvinhu zvirichi zvinoitika kuvanhu vese saka pandakazoziva kuti matambudziko ndopandakatanga kuda kuzvifambira kuoneswa ndinooneswa ndinooneswa zvakawanda kunyanya ndinoti ndaroteswa hope dzekuti chakanaka chinoda kuuya haa ipapo hai Hai, zvapedzwa izvi. Zvifamba hapana chamuchakutaura. Mhinduro yapedzwa kudhara. Takutoda here mubvunzo izvo Eh, zvekuita tatiwa ah, nazvo. Zvapedzwa kudhara zvamukutaura izvi. Takutoda mubvunzo izvo. Eh. Ndezvamunofanira kunge muchiita kuti izvozvo zvisaitike zvamuri kutaura. Zvese Zvapedzwa. hatanazvo. Ende hatiwane basa rekutoita basa. Eh. Chete. Ai, ndafunga ndingafare kuti ndikazowana nguva ndototi ndinorara usiku Awo. Mudzimu watosiya watenda kare. Eh. Hamene kuti iwe uri kuti mudzimu watosiya watotenda kare kuti hapano zviri kupera. Yakanzi varume vechii vechii imi vamunoziva. Swera munhu muchishandiswa nevarume vasingazivi ndiani. Nda dzavo vakaimba. Ai, nenyoka chaiyo ndine nyoka ngokuti chishona chinonditi netsei saka takakura tichitaura ndevere nyoka iyi ndakairoteswa nezita rayo asi ichena nyoka iyoyo ichena. Zita rayo nderinonzi Ndakaiudzwa muchishona but kuti ndirirangarire manje zita racho ndaiudzwa sekuti inoshandiswa nevanhu. Asi zvazvinoita pasi pano pedzimbabwe. Munhu ukaita mwana wako akanogara kunze kwemusha, mudzimu hauende kunogara pane vanhu vari mukati memusha. Unonotsvaga mwana iyeye ari kunze kuti nyika izive kuti mwana wemumusha umu ndopaunonogara. Zvino chirudzi chawanga uchitaura chekuMozambique ichi iwe wakakurira kuMandevere ndopaunoti mudzimu mudzimu. Mudzimu mudzimu. Munhu wenyama ndewenyama. Mudzimu unoteera ropa. Kuenda chaiko chaiko zvekuti kumusha ikoko uko chero nemusi wauchazoenda kana negore rauchaenda unosvika wonzwa kunzi mamene ambuya kana mamene anenge asi haunzwi anenge achitaura kunzi ari kuti wane mudzimu mumusha imomo vanopembera kuti wauya nemudzimu wemumusha mavo ndochavanongopembera basi ende uchaenda nawo nekuti ndozvavari kuda Uchatoenda nemudzimu wemumusha imomo nekuti ndozvavari kuda. Nzira vati vari kukutungamirira. Ini ndinobatsirawo neparutivi, iwe wobatsirawo neparutivi. Toita vaviri kuperekedza mwana. Mwana wopinda musha. Urambi zvaurivi. Azwa mbiri yako inharo iwe. Kuti ndakuenda kuSouth Africa. Mudzimu kutaura chewa inoto achidhirerestere. Tanzwa mbiri yako yenharo. Hameno kuhama dzamai vako kuti vanokushora ndianani uko. Ehe. Zvino hakuna chisingaperi. Ini handisi kuzokusiya. Izvozvo. Ende hatisi kuzosiyana. Chikwambo chakagara pauri chainga chachiramba kukusiya vanhu kwazotini. Eh. Ah, chiramba kukusiya vanhu vega ega tine chine. Izvi ndonzanza aiwa. Ndini mumwe. Ndini mumwe wacho ndichaziva chikwambo Ini ndachane mimba. Eh. Topedzerana. Zvopera. Une imwe nyaya here mwana? Haisi nyaya tapedza izvo. Takutoda kutobatsira munhu. Ndizvozvo changamire. Hanzi nachangamire mune zvimwewo here zvakutaura kana dzimwe nhaurwa dzenyu dzamuda kuti sekuru vakuitirei? Sekuru ndine munin'ina wangu akashaya. Munin'ina wangu uyu mashayiro akaita handina kumanzwisisa. Mwana uyu akangorwara achiti gumbo vatanga musi weFriday. Papurazi pandaigara ini ndaihodha mukaka ndichinotengesa saka ndandaenda kupurazi kwabamukuru mukoma wemurume wangu ndokwandakaenda iri Friday. Saturday manheru ndakabva ndanzwa nhare vachiti mwana adi arwara ndobva ndadzoka kumba Saturday kumasandi kuseni. Ndichisvika kumba ndakasvika mwana achigamhina gumbo achigamhina gumbo kudaro Mwana anga ageza kare Saturday Sunday iyoyo. Monday ndakabva ndazomugeza ndakutoona kuti ah, gumbo racho zvarakuita kunge raita pfupi asi yaita kurwadziwa pachidya apa rakuita kunge pfupi akufamba achidai ndobva ndabata mwana ndikamugezesa ndobva ndazosheedza vekuchechi kwaaienda vekuziyoni ndikati ah, unomuonewo mabi enyu notiaena asingaiti zvekunamata ndikubva nda Vauya ndobva vamunamatira namatira. Saka pandakamugeza akaita nyaviri nekurutsa zvegreen ndokubva ndokubva vati ah, mwana uyu pane vamwe amai vakauya vakati mwana uyu zvaaita izvi endai naye chi kuchipatara nekuti nyaviri ndakaibudawo marimwe zuro ndikanopiwa mapiritsi ikapera saka endai naye kuchipatara ndichingonosvika naye pachipatara ah, Urwere hwakaita serious. Kuwedzera kwekutoti vakatozomutakura pawheelchair kubva mumota yanandaka yandakasvika nayo pachipatara vakatozoshandisa wheelchair kuti anopinda mwemo machiremba wanoti watinoudza kurwara kwemunhu vakatoramba vakati mwana uyu muri kuti akatanga kurwara Friday Mwana uyu haana kutanga kurwara Friday, anoratidza kuti akatanga kare. Ndikati aiwa, mwana akatanga Friday, iye aigona kutaura. Vakamubvunza akati ah, ndakatanga Friday gumbo richindirwadza. Ukurwadziwa negumbo chete? Zvikanzi gumbo chete riri kundirwadza. Asi usiku hwandakasvika airamba kuti sisi gumbo rangu ndatakura gumbo rangu, gumbo rangu vari kudya gumbo rangu, ndiri kudyiwa gumbo rangu. Ndobva ndazongoenda naye kuchipatara. Kusvika kuchipatara aiswa pawheelchair, vatomhanya mhanya temperature, kunomisa temperature yasvika 40. Temperature yasvika 40 akati ha urwere hwemwana uhu urwere rudzii kana driver akaenda neni akatoshamisika because akatobva kumba achifamba ega achitotaura tichitotaura nyaya achitodya asi akasvika kuchipatara asisagoni ndokubva vati x-ray zveemergency zviya takurwa pawheelchair kuenda naye muroom muya muya kusvika kumutarisa zvikanzi haana mapapu Muri kunyepa kuti mwana akatanga Friday. Tikati chokwadi mwana anga asingarwari nguva yese iyi. Vakatomubvunza akati shuwa ndakatanga Friday. Zvino mapapu aendepi? Haana mapapu. Vabva vati regai timubaye injection, temperature yake yakakwira stereki. Inyaya yekuti kuda pamwe haasi kuenda kutoilet kunoita weti padhuze padhuze. Pakunomubaya vachimutsvaga tsinga dzepapa kuti vabaya apa vaidzishaya vakazowana yavakawana ipapapa. Pakuti vamubaye mushonga upinde wakadzokera kuti bvaa kudzokera kuna kuna chiremba mushonga uya uya hauna kupinda. Ndopakava kupera kwemwana ikoko. Vakanditi chiendai kumba munotora chi zve zvekuti muuye murare naye nekuti mapiritsi atiri kumupa ndekuti aende kuweti padhuze padhuze kuti arege kukwira temperature zvaari kuita izvi. Saka mucheche akati magumbeze emuno matikupei nekuti mune mucheche uyu anga achiri mucheche uyu. Chiendai motora magumbeze enyu munenge muchirara pasi apo muchichengeta munin'ina wenyu. Ndakaenda kumba kwanga kuri kuma past past one ndichienda kumba ndichizodzoka kuma to four Ndakasvika ndichinzwa kugomera zvototi kunge kugedhi uko. Ndakanzwa kuti ah muwadhi mune munhu ari kugomera ndikati kuda pamwe chi mumwe waasara akauya. Ndichingosvika pamusuwo ndisati ndapinda mukati mai vandakasiira ndichiti ah mapiritsi apiwa ekuweti padhuze padhuze mupote muchindibatsirawo semunhu asiri kugona kufamba. Mai vaya vari kuti haana kuzomboenda chi kutoilet asi munin'ina wenyu ndokumbira kuti mumutore mukumbirei kumanesi mumbonofamba naye mwana uyu zviri kuitika paari chivanhu ichi musaite sei musamusiye muno musarare naye muno vobva vatondipa nhamba dzemunhu wandofanira kuenda kuti anondibatsira ndobva ndati auraiti ndichinopinda mukati kuti nditange ndamuona ndizotaura nanesi ndakaona mwana kwanga kuri kutopera kwemwana kungomudaidza hmm, akatsinzina maziso Nenguva yatagara munomu yakarebesa iyi munhu anga atoparara. Kuparara kwake haana aita zve zvinoita vamwe zvekuti anoti gwigwigwi zvezve. Takangoona tugumbo utu kumaoko tuchingodai kwatova kutoenda kwemunhu. Saka kubva ipapo anosiuya achiti sisi ndibatsirei ndaneta. Kumubvunza kuti uda kubatsirwa sei anonongedza mbuya Gotwe remumba mana mbuya vedu kwatakakurira kwaamai ndovainongedza kuti ndaneta. Ndaneta kushanda vari kundituma kuti vari kuda mwana, mwana wavaida ndeushu anga achiri mudiki. Ndikati aiwa mwana wangu handikupi enda. Nguva yatakazoti tinomutora kuchipatara tamusiya kumochari takunomutora mangwana acho akauya zvakanaka naka ari mubhokisi make. Kuzosvika makuseni kuti achinovigwa mwana anga ashama muromo asi chainetsa ndechekuti vaimugeza aidai maoko achidai achigonya zvese zvavaimuitisa aiita asi asingafemi achitonzi akafa. Akatoshama muromo kutoenda akashama muromo kusvika vatozomusunga jira jena pamuromo apa kuti hatingavige munhu akadai. Chimwe chinhu chakandirwadza ndechekuti kurwara kwaakaita gumbo rake ikoko vavigwa ini handina kuziva asi sahwira akageza mwana iye ndiye akazondiudza akati ha iwe vanhu vekumba kwenyu vakamboita sei vari kuti mwana uyu waimusiya nabamukuru vake zvototi havatozivi baba vevana ava kuti ndonyaya yakabuda ndinotenda mwari kuti aiva asiri mwana wemusikanzwa anga ari mwana anga akazvibata anga agrade 6 anga asiri mwana anga achiita zvevakomana vakamuvhura vhura mwana kumutarisa kumuvhura kuti pamwe ari kunyepera kuti igumbo pamubamukuru vake vakamurepa kwakumuvhura vhura mwana ari mucoffin imomo vachimugeza wanike mwana ari right ndozvakasunungura baba wavo zvoti dai akawana mwana akakanganiswa dai kutaura kuno kubaba vevana ava ndakazovarera ndega vasungwa kuti vakarepa mwana iye anenge asingakwanisika kuzodavira kuti haasiriye ndakaita musikanzwa ndega saka nyaya iyo inondinetsa anosimbouya kakawanda achinditi ndaneta Saka munin'ina wangu anondirwadza sekuru ndinoda kunyatsoziva kuti chii chakanyatsoitika pamunin'ina wangu zvakafamba sei. Pozova mainini vangu munin'ina waamai kwana amai vavo sevanhu takakurira kwana amai. Imbomira usati waenda mberi. Paari kuuya kuhope hanti ari kutokunongedzera munhu. Hongu. Munhu ari kunongedzera sande here ari mongo pazviri. Munhu ari kudzudza nekutambudza mumhuri pana mai. Kana iwe uri kuona kuti uri kudzudzwa nekutambudzwa muhupe mako iwe sezvo wauya pamatare bata mushonga wekuita kuti munhu iyeye unyatsomuziva mushe mushe aende anonetsana nemunhu iyeye kwete kunetsana newe ndozvinoitwa mazita evanhu nhasi akwana For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.